Nhasi rarimwe zuva tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi uno tiri munzvimbo yeConcession kudare raMambo Chiweshe. Toda kuti timbonzwa ka nhau iripo muzuva ranhasi ka yamwene nemuroora, mhuri yoparara ka vachinangana huroyi, asi huroyi huchiratidza kuti huri pana amwene, muroora obva anziwo zvakare uri muroyi. Ndo nhau yatinayo kamhuri yeZimbabwe. Regai tinzwe kuti vanoitonga sei nhau iripo. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngere munyaya yedu, makurukota, mai vari kuti vari kunangwa uroyi nevatatu ava. Amai, ndimi makanangwa uroyi? Tipirei nyaya yenyu tizwe manangirwo amakaitwa, kuti makanangwa sei. Pamusoro yedare, makurukota ose. Inini ndofunga pakashayikwa mwana wangu anonzi Mozi. Kushayika kwaakaita Mozi uyu, akaita accident, saka ini handina kuziva kuti hama dzemurume wangu dzabatikana kushaya kwakaita mwana. Ndofunga zvakabata munhu wese, kana neni mai vake ndakashungurudzika. Asi kushaya kwaakaita mwana uyu, tangoti garei, ndofunga takagara zvemasvondo 2, vakwanzi pane chiitiko chimwe kwakatanga kuya baba munini vakataurira mukoma wavo kuti kune kwandafamba inini, kunzi mwana haana kufa zvakanaka, kune chikwambo chiriko kudzinza kwedu. Saka takanonoka pamasvondo 2 anoteera, kunogona kufa mumwe zvakare. Murume wangu akati, "Ho, handazvinzwa." Ndobva vabuda, ndobva kwazouya tete vangu ava. Baba munini vanonzi ani? Baba munini? Vanonzi Love Mosandi. Ndimbokudzosera mashizviyana. Ndoda kuziva kuti ava vanhu havane ukama here? Hongu. Mune ukama? Hongu. Ava chii chenyama kana muchivaona? Pana baba munini vangu ava vari side rekuno, Love Mosandi. Love Mosandi. Uchizoita uyo mukwasha wangu anonzi Spider Mutape. Uchizoitawo tete vangu anonzi Agnes Sandi. Hanzvadzi yarume wenyama? Eh. Agnes hanzvadzi yarume wenyama? Hongu. Uyu munini warume wenyama? Hongu. Ava ndimukwasha? Hongu. Alright, zvakanaka, chiendera zvechimberi. Zvadaro mwana wandobva ndobva zvanzi toda kuti tifambe paukama hwavo. Zvikanzi toda kuti tifambe. Tete vakabva vauya, zvikanzi, "A, dare rakabatwa nababa munini ava rimwe chete randabatawo inini, kuti pane chikwambo chiripo chinoda kubviswa nemudende une ropa." Tava tangodayira, ndobva vabuda, bva vaenda. Ndofunga kwangodarika zuva rimwe chete, ndobva kwazouya tete avo nemwana wamukomana anonzi Munyaradzi nemumwe mwana watete anonzi Traimo, nababa munini nemwana wanonzi Stanley. Vakauya kumba kwedu, vakati, "Isisu toda kuti tinhengirikine, tiende kunotsvaga munhu anotibatsira pabviswe chikwambo ichi, nekuti nhau yechikwambo yanetsa, iri kungoramba ichita sei, ichitaurwa. Saka sekuru, ndo nhau iripo naMunyaradzi mwana watete." Murume wangu inini akabva apindura akati, "Mune mari here?" Zvikanzi, "Aiwa, hatina mari." Zvikanzi, "Manje kana musina mari, imombe kai, kuti chikwambo chibviswe panoda mombe. Inini handina mari." Mwe ndofunga vana vangu varipo. Mwana watete wangu akati, "Inini ndichamira naamai vangu." Mo mwana watete vamwe akati, "Inini ndakarerwa musha maSandi, ndichamira nemi." Baba munini vakati nemwana wavo, mwana wavo akati, "Ndichamira nababa vangu." Ava vakati, "Aiwa, neniwo ndichaisawo chikamu changu ipapo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka." Ndikati, "Hai, hama dzemurume wangu dziri kurwadziwa nekufa kwemwana wangu." Hanga ndandisingazive kuti muroyi wacho ndini. Zviri kunzi tete vangu avo pavaifamba vaibata kuti ihuku yadya mazai yayo, zvichireva kuti ndaamai vake vakauraya mwana. Saka ini handina kunge ndakaziva kuti ndini muroyi, zvokutotiwo paitaurwa mashoko ekunzi munhu iyeye ngaafe, ndaitotsinira kuti, "A, kana ari munhu ngaaite sei, ngaafe." Asi handaiziva kuti muroyi wacho ndini. Tadarika ipapo, ndobva vatsvaga muprofita wavo. Takavati, "Isusu hatitsvage muprofita, tsvagai imini." Zveshuwa vakabva vawirirana, vakanotsvaga mumwe muprofita. Akauya muprofita iyeyo, ndobva aramba, akati, "Pano pamusha pamandiunza imimi hapana chinhu." Ini handaiziva pese papa kuti zviri kunzi pamba pedu ndo pane zvinhu. Zvikanzi zvinhu zviri kuna amai venyu nyakukuberekai imimi panova amwene vangu. Asi inini handigone kunopinda ndichitora zvinhu zvavo, asi ivo vachatora vega. Ndobva tasimuka sekuwirirana kwavakaita semhuri. Amwene vangu vakaramba kuuya, zvikanzi aiwa, isusu handei kumba kwamuchembere kwacho nekuti tinopera. Vachiwirirana semhuri vese vakatanga kunosvika kweni ndikupedzisira ndava ndanogarawo pasi. Basa rakatanga kuitwa zveshuwa, vakatsanangurwa gogo tauya so so panapa kuti tiite sei tibatsirane nekuti shoko ramuri kupumwe mimi harina kunaka sekutaura kwakaita muprofita kuti mese munonyarara. Muprofita yakazongoti vazukuru chipindai mumba, ndobva vapinda vazukuru. Muprofita yakasara akamira padhoo, vazukuru vabva vapinda nagogo, gogo ndo vakatanga kupinda. Vanzi sumudzai icho, sumudzai icho, achisimudza mabhegi isusu tichinzwa tiri panze. Ndobva asimudza pepa reriye ndobva abuda naro panze. Abuda naro panze pepa reriye zvikanzi gogo gadzikai pepa pamakumbo. Vamwene vangu vakabva vadzuma. Vakati a pamakumbo zvikanzi ee. Asi vakatanga varamba vachiti pepa iroro rine mari yangu. Ndobva vanzi udzai chinhu chiri mupepa mukuti batwa iwewe ndakuda kuwirirana nevana vangu. Zvikanzi haa inini chandotaura inini handina hama. Zvikanzi kwete gogo taurai kuti batwa ndakuda kuwirirana nevana vangu. Vamwene vangu vabva vangoti ee batwa. Zvikanzi chibvisai zviri mukati. Vamwene vangu vakatanga kubvisa 1 1 1 1 kusvika vasvika pane chinhu chiya chiya. Changa chiri pepa rechihomwe. Ranga riri ranga riri homwe reraisi riri mavakarongerwa mishonga yavo yavaishandisa. Okay. Saka pavaidaidzira kuti batwa, chinhu chainzi batwa change chiri mubepa. Chachiri mupepa imomo. Ndo chakadaira. Aiwa, hachina kumbodaira. Vakangotaura chete kuti batwa ndakuda kuwirirana nevana vangu. Vanhu muprofita chigadzikai pasi pepa renyu mutange kubvisa zvinhu 1 1 makasvika pachiri muchachiona. Zveshuwa vakabva vaita saizvozvo vachibvisa 1 1 1 1 zvikanzi muprofita kurumidza handishande usiku. Ndobva vasvika pachiri chinhu chiya vakabva vati ah chinhu ichi handinoti ndechana hameno munhu akandikandira chinhu ichi. Profita ndobva ati batai gogo mugadzike pasi. Ndobva vabvisa plate ndobva vagadzika pasi. Manga mune chinhu changa chirimo changa chakakura kunge paruoko rwangu. Nemishonga imwe yanga yakasungwa sungwa iri mundiro imomo ndobva yabviswa ndobva yagadzikwa pasi. Zvikanzi mese chisumukai muone ichi chinhu ichi ndo chinhu chiri kuvhiringidza zvese mafambiro ari kuita zvinhu pano pamusha. Kati hoo zvikanzi ee zvikanzi hauraiti. Ndobva muprofita ndobva tora zvikanzi ndochibata here. Baba munini vangu ava vakabva vati handiti unozviti unobata here iwewe bata katoone. Profita abva ati ndipeiwo hupfu ndipeiwo salt ndobva atora. Ndobva aita zvaakaita kumwaya mwaya hupfu uye nemvura iye yanga yatanzi tigeze maoko tese vanhu. Ndobva yamwaiwa mwaiwa. Ndobva achibata chinhu chechi zvikanzi ichi chinhu ndabata hapana ane mubvunzo here. Pakashaika munhu akaita mubvunzo. Vakati ah alright. Inini ndakagamuchira kuti zvinowanika mukurarama. Handina munhu wandakarwisana naye, handina munhu wandakatuka. Ndakagamuchira. Zvikanzi alright. Tipeiwo banga. Amwene wangu akaramba akati hana banga. Baba munini wangu akati inini reza ndinaro rinyowani rimuhomwe. Zvikanzi unza. Ndobva waendesa reza baba munini vaya. Chinhu chiya ndobva chanochekwa chachakakura kunge paruoko rwangu chachine musono pakati kudai. Ndobva chanochekwa kudai. Chinhu cheche chakatanga kuvhurika kudaiwo. Baba munini vakasumuka vakabva vanotora kahuswa so vobva kutanga kudai so vachingoti ho vachidai. Ndobva ndati ini ndakabva ndabvunza ndikati nhai prophet ichi chii ichi? Zvikanzi amai zvamuri kuona nezvamuri kufunga ichokwadi ndizvozvo. Asi inini maonero andakazviita ndakaona mamune mince meat, dried mince nefresh nyama itsvuku chaiyo kutooneka kuti nyama ifresh. Ndikabva ndatoona kuti ah it's okay. Ndabva ndabuda ndabva ndaenda kumba ndakachema. Ndabva ndaenda kumba ndabva ndanogara. Profita akauya akabvisawo tsvera yainzi yanga yakaiswawo pamba pedu. Zvikanzi aini ndapedza basa ndakuita sei ndakuenda hameno kwavakazoonesa noona baba munini zvichinzi waita fake. Kufamba kwemazuva mashoma ndakazonzwa zvichinzi inini ndatenga muprofita ndamupa mari kuti chiregedza kutaura inini kuti ndakauraya mwana wangu mari iyi inini ndini ndakauraya mwana wangu asi usanditaure taura amwene vangu nokuti ndochembere yakafitana nehuroyi. Ndakati ha ndozvakubuda futi alright anyway ndozvinowanika izvozvo izvo ndabva ndanyarara. Tafunga takagara zve 2 weeks. Tagara 2 weeks tete vangu vakauya kumba kwangu. Baba vangu asipo vangu vari kubasa. Zvikanzi inini ndauya panapa. Mainoti panga pana mukurungai vangu vanga varipo. Zvikanzi ndauya inini panapa. Kuuya kwandaita inini ndauya ndoda kuti tiende nemi kun'anga. Ndikati munoda kuenda neni kun'anga? Zvikanzi yehe. Ndikati munozviziva here tete kuti ndinonamata? Zvikanzi hazvina basa zvekunamata kwenyu, kun'anga muchatokuenda muchida musingade kun'anga uchatokuenda. Hama dzako dziripo dzichiita sei dzichizvinzwira. Ndakabva ndati ah oh alright mire ndifonera hanzvadzi yenyu. Zveshuwa ndakafonera vari kubasa. Ndikati tete vari pano vari kuti vanoda kuenda neni kun'anga. Zvikanzi kun'anga? Ndikati zvikanzi newe? Ndikati eh. Zvikanzi zvaita sei? Ndikati hanzi gogo vakaendawo kupi? Kun'anga, nekuti panapa pakauya muprofita. Chekutanga inini ndakabvunza tete vangu kuti muri kuti mimi pano pakauya muprofita, muprofita uyo akaunzwa nani? Ndini here ndakatora muprofita? Vakati kwete, ndisu takaunza muprofita. Ndikati nhasi uno mada kuenda neni kun'anga? Zvikanzi ehe, nekuti gogo vakati vanoda zven'anga, havadi zvemaprofita, saka havana kugutsikana, saka tiri kutenda neni kun'anga. Ndikati ah, anyway ndichaudza hanzvadzi yenyu vanouya. Zveshuwa zvakazoita saizvozvo, n'anga yakauya. Kuuya kwakaita n'anga, yakazouya pakuenda kwakaita n'anga, n'anga yakazouya amwene vangu inini, vakazouya ndo munhu akaita kupedzisira kusvika. Vakabvunzwa nen'anga kunzi kwanonoka uri kupi muzukuru, ndiwakakwira dare? Zvikanzi ana ndiri kumba. Zvikanzi alright, chitiudzai kuti imimi zvakafamba sei kuti muite sei munzi imi makapumwa uroyi nemuroora? Muprofita here kana kuti ndiani akakupumwa uroyi? Vabva ndinongedzera mwena wangu, zvikanzi uyu akagara apa ndiye munhu akandipumha uroyi. Zvikanzi muroora nen'anga yeye, uri kuzvinzwa here kuti wakapumha amwene uroyi? Ndikati inini handizvizivi kuti ndakapumha amwene uroyi, handina musi wandakavapumha uroyi. Zvikanzi naamwene vangu, unoramba chii? Vabva vasimuka amwene vangu, zvikanzi ndikurove izvezvi. Ndikati amai, mufunge ka nehasha dzandinadzo dzakawandisa, kuti ndirwe nemi handigoni, ndinokuurayai. Amwene vangu vakabuda vachituka zvitutsi, vachindituka inini handina kuvadaira saamai. Vakabuda vakaenda vachituka, vakanditi uri muroyi, ndiwakadya mwana wako wega, nhasi unova kunditi ini ndakadya mwana wako? Ndakatadza nei kudya mwana wangu? Vese avakura, ndozodya mwana wako yekuti akosha chii? Muroyi ndiwe wakadya mwana wako wega. Ndati alright, anyway zvinowanika. Mushure maizvozvo baba munini vanhu vaka vakatanga kunditi uri muroyi tisati taenda kun'anga kuye kuye. Vakatanga kunditi ameguri imimi muri kupumha pumha vanhu muroyi, muri imimi mwana wenyu makadya mega. Ndikati akweni munonditi ndiri muroyi, ndakadya ndega mwana? Ingwani ndima kwaya muchitaura kuti inini ndine nyora dzandinadzo dzakucommunicata nemudende une ropa uri kumba kwangu nechikwambo, muchiudza mukoma wenyu. Ko nhasi unouma akunditi ndiri muroyi pakudii? Ndakabva ndangozvinyarara. Baba munini vakati zvoni wakanditi iwewe kupumha pumha vanhu uroyi, iwewe seri kupumha pumha vanhu uroyi, uchiziva kuti mwana wako akadya wega. Ndikati aiwa, imi bamunini ndimi makauya kumba kwangu, imimi makaushedza mukoma wenyu takarara kuti uyai kuno mukoma, makataura kuti mukoma hone nyora dzandinadzo idzi dzaakunzi dziri connected nechikwambo, chikwambo ichi chedzinza nemudende unoropa, saka handiziva kuti zviri kufamba sei. Ingwani ndimi makataura baba munini, nhasi uno makunditi ndiri muroyi pakudii? Ndomapindiro akazoitawo baba munini avo kuti vazonditi ndiri muroyi. Zvadarika izvozvo, takabva tagara futi svondo 1 rechi2. Mukwasha wangu akabva anhingirikina mwana wake Munyaradzi wandataura panapa, akauya kumba kwedu, vakanoshanda nemukwasha wangu inini. Vanoshanda nemukwasha wangu kumakomba kwavo uko kwavanoshandisa zvimadetector, vanoshanda vese ikoko. Akabva anotorera mukwasha uyoyo mari. Mukwasha uyoyo ndobva vatanga kunetsana paipai. Mukwasha uyoyo ndobva azofonera mukadzi wake, zvikanzi ainini ndarohwa nani nemwana watete kuti inini ndabvunzirei mari yedu yatashanda, saka ndakuenda kuna mukoma wangu ndonomuudza nyaya iyoyo. Mukoma wacho mupurisa. Vandati a mukwasha, hazviitoti muende ndisina kukuona kuti makwara zvakadii, uyaine kunokumba sezvo muri kuti mazino ari kusheka, mozoenda henyu. Zveshuwa mukwasha uyoyo haana kuzouya panguva iyoyo. Ndakabva ndasimuka inini, ndakati rege ndonobvunza tete vangu kuti tete, chokwadi here mukwasha zvaari kutaura kuti atosvika padhuze dhuze? Tete vangu ndogara navo, tiri maneighbors, so kuti ndibvunze kuti chokwadi here kuti mukwasha angadzokera apa, zvingaitike zvakadaro izvozvo? A, ndiri kuona ngemukwasha ari kunyepa. Ndabva ndasimuka inini, handaenda, ndandasvika, ndandagara tano dzandakanosvika inini, mukwasha wangu vaipfudza mombe vari paseri pekicheni yavo, vaipopota vachiti muroyi uda kudya mwana wangu nekuti mwana wangu ane tunhu twake, ane mari yake. Manje inini ukaita zvokutama inini ndokuisa demo, mwana wako wakadya wega. Ndikabva ndabvunza mwana wangu musikana wangu andinaye, ndikati ko baba mukuru wako ari kutaura ana? Zvikanzi hameno. Andataura iti anyway, ndabva ndasvika, tete, muzukuru wenyu asvika pano. Zvikanzi yeye asvika, asi ataura kuti ada kupisira mwana wangu mumba. Vandati tete, munoziva hasha, ini ndokuudza kuti ndinonotenga mheni ndokuurayai, asi mheni yacho handikwanisi kuitenga, inhau yekuti atsamwe. Nyaya iripo ndekuti togara nawo pasi, uyu mukuwasha uyu ndibaba nemwana kavatadzira nawo, tongoti uyu adzosere chipa ukama hwavo tovagadzirisa. Zvikanzi a mheno, ndichataura naye, asi mashoko ataura nomukwasha wenyu andirwadza. Ndikati asi tete, mungarwadziwa here nemashoko ataurwa nomukwasha musingatarise kuti arohwa, atorerwa futi mari? Anogona kumupa kana kutadza kumupa, pachikorokoza zvinoitika izvo, zvinowanika. Zvikanzi a mheno, ini ndinoda kuti adzosere mari. Ndikati alright tete, anyway inini ndakuita sei, ndakudzokera kumba. Zveshuwa ndakabva ndasimuka inini, mukwasha wangu ndakamusiya achipopota achitoti muroyi wakadya mwana wako, nhasi unoda kudya wangu, manje inini ndokuisa demo. Ndabva ndaenda kumba kwangu, handina zvandakataura. Ndichinosvika kumba, mukwasha wangu akabva vabuda panga vachipopota vari, vakabva vanyatsotarisa mumba kwedu, voisi ravo rabva rakwidza vachipopota. Nandiri mumba handina kunzwa kuti vaiti kudii, ndabva ndazobuda. Takati a mukwasha uyu, pamwe mukwasha wangu uye mudiki uye auya, vakunetsana navo. Haafaniri kunetsana nemukwasha uyu, anofanira kunetsana nani? Nemunhu amutorera mari. Iwe uchigezesa mwana wako, ndikuudza uyu mwana wangu. Ndava ndamhanya, ndakaenda ndichimhanya zveshuwa. Ndichisvika kudai so, ndakaona mukwasha uyu hapana. Mukwasha vangu ava vakabva vabuda vanga vakamira padhoo remba ravo, vandinongedzera, zvikanzi, "Iwe muroyi, ndiri kutaura iwewe, ufunze kuti ndiri kutaura ani. Uri muroyi iwe, unotodya iwe, wanza mavende yauinaye kudya nyama dzevanhu. Manje wangu mwana inini wakamuka, tete wangu aripo apa, wakangomudya chete, ndokuisa demo." Ndobva wapinda mumba, mukwasha wangu vakatora demo, vanomira padhoo. Tete vakasumuka kaenda kunovabata, zvikanzi, "Imi kudhakwa kwenyu, kudhakwa kwenyu hakuite." Kuna vandati, "Tete, mufunge hakusi kudhakwa, vava vane nyaya yavo." Vakatanga kupopota nepamunda watakakumbira kuti tirime kwachatikita. Zvikanzi, "Munda ndiwakandipa muganhu wemunda iweyo uchitemba uroyi. Uri muroyi. Kufa kwakaita mwana wako mhozi, hapana asingazvizive area yese kuti iwewe ndowakadya mwana wako. Unotemba uroyi, uri muroyi. Manje inini ndinotokuisa demo." Ndabva ndafonera baba Sandi, ndikati, "Baba Sandi, kuno kuni ndiri kunzi ndiri muroyi, ndini ndakauraya mwana." Kanzi, "Iwe kutaura zvinoitika here izvo zvautaura?" Ndakati, "Zviro zviri kutoitika." Ndobva vauya zveshuwa, vakasvika kumba, vanopaka mota yavo, ndobva vadzoka. Zvikanzi, "Nhai mukuwasha, kana uchindiona inini ndiri ani?" Zvikanzi, "Hapana zvaunombondiudza iwe, uri mwana mudiki stereke, ndakakuchengeta kumba kwangu. Iwe uri chii iwewe? Mukadzi wako iye akatokupa mushonga kuti utadze kuona zvese izvozvo, kuti uyu kuti anoroya. Muroyi anotodya nyama dzevanhu, muroyi uyu, anodya uyu, anoramba ichii kuti anodya uyu." Baba Sande ndobva vati, "Ah, anyway, ndazvinzwa, ndandinoda kunzwa mashoko enyu mukuwasha." Ndobva tabuda, ndobva taenda mumba kwedu, hanzvadzi dzangu wenini. Zvakanaka yamai, maita zvakanaka. Zvamataura zvose, mataura mazita evanhu vatatu avo ka vachikunangai uroyi, handiti? Naamwene vangu vacho. Good. Pane zvataakuda kuti timbotaurawo. Hongu. Pamusoro timbokubatai mbijana. Naye baba, zvikutaurwa naadzimai venyu ava, pane zvimwe zvamunoda kupamhidzira here kana zvamainzwawo imimi? Haa, hapana chandopamhidzira. Asi maizvinzwawo zvichitaurika? Nemukuwasha ndakasvikira zvitonetsana zvokwadi, ndikatobvunza ndichiti, "Mukuwasha, kwandoona ndinyani wako?" Zvakanaka, maita basa. Asi tunaenda mberi. Imimi baba mudiki, makambotongwa dare rinenge rine Ya, ndakatongwa. Panhau dzakafanana nedzatiri kutaura? Ndakatongwa. Taurisai vanhu hanzi. Ndakatongwa here. Makabhadhariswa ikoko? Eh. Iri mhosva yei? Iyo kunzi takanonga. Ah, ah. Takananga amai. Imimi makabhadhariswa, matadza mhosva yei yakabvuma imimi kuti ndatadza kuti mubhadhara? Inini, pamusoro imapa, inini mhosva ndakabatwa nayo, ndakanzi, "Iwewe, shuwa tazviona kuti pane mhosva yekuti iwewe makufirwa kwenyu mudzinza rekwenyu, musha kwenyu, imimi semakazokwanisa kutora muroora muchizoenda naye kumatare musina kumusumana atezvara, kuti imimi takuenda nemuroora, dambudziko ramusha medu, takuda kuti tipawo chii mwana wedu, mwana wenyu tiende naye kupi kumatare." Zvakanaka, maita basa asandi. Saka izvozvizvi imimi pamauya naye uyu, ane mubereki wake here panapa? Panapa? Eh. Zvimwe chete zvakangoitika sokuti iwo Ah, mirai. Pindurai mubvunzo. Pindurai mubvunzo. Ah, Pane mubereki wake here? Hapana. Saka makwanisa futi kumusimudza kuuya naye futi pasinawo mubereki wake, ndizvo? Sokuti inini ndisemusungwa, ndanguva ndiri musungwawo, ndinotenda. Aiwa, mauya muri musungwa? Eh. Makandomunongedzera kuti uri muroyi, ndobva masungwa? Nemhosva yangu yandanga ndakatongwa nayo kudhara. Kuimi chiri kukupai kuti mese muri vatatu apa, manzwiro atiri kuita nyaya ichitaurwa, chiri kukupai kuti mutauro Munongedzera. Mwana ihuku yadya mazai ayo chii? Right, pamusoro imambo. Chakaitika ndechekuti kushaya kwakaitika mwana uyu, tanga tiri kubasa, taishanda pamwe chete nemwana wangu inini, mwana wedu isusu, mwana mukoma wangu apa. Kushaya kwakaitika mwana uyu, tofunga munguo takatanga kushanda iri musi weMonday, kusvika taishanda kubva Monday kusvika Friday. Musi wechina chacho ichocho, Friday yacho, ndokazoshaika mwana kumapast 4. Tiri kuti abva kupi? Tabva kubasa. Inini mhosva ndakapara kune mwana ndeyekuti ndakabvunza zvose mwana aitenga goridhe. Ndakabvunza murume kuti naye mwana ona nhasi ndaazori kupedza basa, tiwekerei mari dzedu dzese dzatashanda dzisi kubva Monday kusvika Friday, tichikwanisa kuita sei kuziva mari yakashandwa nemumwe nemumwe. Ndadaro ipapo mashoko aya ndakataura iyayo ndo mashoko yakapesana nekushandidzana kwataiita pakutaudzana kwatakaita kusvika mwana apinda mutsaona. Mwana waye anonzi Anonzi Moses. Ainzi Moses. Moses. Moses Sande. Sande. Ndo aishanda aisha iye aishanda basa rei? Aita zvegold. Aitenga gold. Kumakazoenda kwaari sei? Iye kutenga kwaita gold ndiwo taishanda naye. O maishandira iye. Sefamily tese, inini mukoma wangu naiye mwana wangu wokushaya nemwana wangu inini neshamwari yake taishanda tiri 5. Muchiita zvegold. Tichiita zvegold. Saka uyu ndiye akanobata homwe here? Uyu ndiye aitenga gold. Saka anga angu tanguti asi munhu anotenga gold tekete chingomupa chuma ichocho achingoenda nacho kumaketi. Isu chatikuda taingoda mari dzedu dzakakwana chete pabasa. Saka chakazoita kuti muzoti amai ava Aitenga gold kwamuri imimi? Ehe. Okay, enderai mberi. Saka inini tadaro pai mwana we washaika musi weFriday kumapast 4, tabva kubasa musi wechina. Aiwa baba, takubvunza mubvunzo tisu tati isusu zvokuti uyatenga gold kana kuti aita sei, Maishanda naye, hazvinei nesu. Tinoda kuziva kuti mai ava kuti muzovati ihuku yadya mazai. Zvaita sei? Zvaita sei? Chii chamakaona? Chamakaona. Apo chakanetsa manje chekuti ivo nekutaudzana kwatakaita kushaya kwakaita mwana, ivo vaiti ivo inini uyu ndiye akonzeresa, nokuti mwana wedu pakutaura naye kwaakaita kubvunza kwaakaita mari kuyo kuona nhasi kusvika kumanheru kweFriday. Kupindura mubvunzo wedu. Pindurai mubvunzo baba. Kupindura. Rega ndivabvunze zvakanaka. Zvanzi chii chakazoita kuti muti ava amai ava ndo vati vadya mwana wavo? Ina handina kudaro, mundiregere pamusoro. Asi kamakavasimudza muchiti handei kumuprofita? Kumuprofita zveshuwa, vose mafamily zvinhu zvanga zvaakuitika manje zvokuti iwo kushaka kukaita mwana wangu. Orai, momira ipapo. Muri kushanda madhimanda mari yenyu imimi, amai ava vanozouya sei panyaya iyi? Pamashoko aya ari kutaura, inini ndakavazoti ndihuku yadya mazai aini. A murume ine handina kumbodaro, handiregerere uri pano. Imimi mukwasha muri kupinda panhau iyoyi. Amai ava vari kutsanangura kuti imimi maiti ndoda kutora demo muvateme, maida kuvatemera. Chakazopa kuti muvati imimi varoyi ava chii, kuti mutore demo vatema? Ini handambodaro, ndakataura madzimai angu, maona madzimai. Alright. Mirai, mirai. Akanga akabata demo, akaona makaona wakabata demo apa, akaona wakabata demo ndiana? Ava ndakatoasvikira vakatobata demo ravo. Demo ramukuonekwa riri kutaurwa nevava iri rakanga rirei? Handambobata demo. Alright. Alright. Amai, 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 muri kumberi imimi, muri kumberi imimi, muri kupinda nhau yekunzi muri kuti amai ava ihuku yadya mazai. Mataurirwa azviri kuitwa, muri kuvananga pahuroi pakuita sei amai ava? Iri kwatiri? Iri kwamurimi. Pamusoro nyaya iripo apa, pamusoro iyi ndikutaura ndichitsinhira ndichiiti regai nditaure kuna mambo ndichiturikira nyaya yangu pamusoro penyaya iyi. Ndofunga inini pakashaya mwana uyu, afa mwana uyu, afa mwana uyu, hanzvadzi yangu akasunga nemukadzi wake achienda achifamba vari vaviri. Hanzvadzi yenyu upi? Uyu uyu. Kuenda ku Achifamba nenyaya yekufa kwemwana uyu, isusu hatina kubva tapiriwa chii nyaya iyi, hatina kubva tapiriwa. Vakafamba vari two nemukadzi wacho, vafamba vari vaviri. Hanzvadzi yangu akazouya pandiri inini ndakamira, akati, "Sisi, munoziva here chiitiko chikuitika mukati memusha wangu, kufa kwakaita mwana wangu?" Indikati, "Handizivi." Akati, "Chiitiko chikuitika ichi, kufa kwakaita mwana wangu, ndaamai vangu varoyi vakadya chii mwana uyu." Ndikati, "Hanzvadzi, kana iwe uchiziva kuti iwe amai vako ndiwo vakuita chiitiko ichi, iwewe ita zvaunokwanisa. Inini ndiri mwanasikana, hapana zvandingagone kuita. Ndane kuti iwe pakafamba nedare rako hauna kunditora kuti hanzvadzi Zvinonzi pamutemo kana mwana afa umudzinza, tinofamba padzinza redu pasina muroora. Kana tafamba tafamba tozoona kuti zvatinenge taona kumberi, tinozotora muroora nedzinza rekwake toonesana nyaya iri kuitika. Pamusoro yamai, kana ndichinzwa zvakanaka, imimi makaudzwa zvakanaka kuti mai ndo vadya mwana wangu, handiti? Nehazvanzi yenyu iyi, amai vane kumusha kwavo ka, handiti? Saka mashoko ese amama akupindurai maapindurirei pachikuti hatazvinzwa hazvanhu, ngatichiinda kwana sekuru. Makaita here izvozvo? Aiwa, handina kuita. Hamuna kudaro? Ehe. Makati ndozvipedza? Aiwa, Amirai, ndiri kutaurawo ndinika. Handiri muona kuti makandokanganisa mwana wavanhu, amai venyu mese muri vaviri makandobata vana sekuru apa kuti vana sekuru kunoku mai vakutikanganisa? Makazviita? Aiwa, handina kuzviita. Right, saka ndichida kudzoka panyaya yenyu yokuti saka makazokwanisa kudzoka kumuroora uyu, makama kuti muroora iwe ndiwo uri kukonzeresa kuti uyu ati mai vedu varoi. Imi muri kudhifenda mai venyu imi. Aiwa, handisi kudhifenda. Zvakanaka, ndazvinzwa, chiendererai mberi. Inini asingadhifende ndikati Sorry, vasati vayaendera mberi, vanga vaya nenyaya yakanaka yechishona chaiyo chaiyo yekuti kana taakufamba hatifambi tirichi tiri one kana two, tinofamba sei? Semhuri yese. Mamai zvakanaka, asi makazoresvowozve kuti amai venyu vanongedzerwa vataurwa nehanzvadzi. Mungade makaenda munana sekuruzve zvekutaurwa kuti vana sekuru ndo nyaya iri kubuda chi mudare rekwedu, ngatifambei. Zviri papa ndezvokuti amai vacho manje hama dzavo dzese dzakapera kufa. Saka imi ndima hama yacho here imi? Vati? Ndimi mave hama yacho here? Aiwa, inini ndiri mwana. Muri mwana? Eh. Zwai ava iya zvanzi komanaka idzi. Havasi vasikana ka, vakomana ka. Zvo zvavari vakomana, kana vakupirai nyaya amai, kana vakupirai nyaya imi hamupinduri mapinduriro amamuchitaura pamaningana. Saka takubatai kuti chimbomirai, because imimi mapinduriro amakaita manje anototaridza kuti mune kamwe kakutonga kamunako, makadhifenda amai. Saka tati isusu aa, kana mamuine mutongero iwoyo, makainda here mwana sekuru? Havana hanzvadzi. Hamuna kuenda? Eh, havana. Mapedza manje, uyu akuti makandinongedzera, hama dzakazizivi futi. Toda kuti tivadzidzisa. Hama dzake uyu hadzizvizivi kuti makamunongedzera. Mai venyu vakanongedzerwa, hama dzavo hadzizivi mati hakuna hama dzavo. Kuuyu hanawo hama here? Kureva kuti rudzi rwese Rudzi rwapera kwaamai, hakusina munhu aripo? Eh, hakuna vari kuno. Aa, hakuna vanoti hama dzangu dzese dzakapera kufa. Mumwe akapedzisika mheno gore rapera. Vasara vega? Eh, asara vega. Vasara, aa, vasara vega, kuchisina. Matauriro anotiita iwaridzi, hanzvadzi dzavo dzese dzomutumbu mavo mese hakuchisina kana. Aiwa, hanzvadzi dzo hadzina kumboberekawo mhuri here? Ndisingazivi manje. Ndoda kudzoka futi panyaya yenyu, kana ndisina kukanganisa kunzwa, pakazofambwa semhuri ka, handizve? Makafamba semhuri mukaenda kumba kwaamai. Amai avatsanangura kuti imi makazoenda kumba kwaamai kundobata chikwambo, handizvo? Mamusipo here? Aiwa, handisipo. Mamainde? Aiwa, handizvizive zvechikambo. Mirai, ndiri kuti imi makati tinofamba semhuri. Ava vakaita urongwa hwekuti tifambe semhuri, vakaenda kumba kwaamai. Vanasande vanga varipo ava, handizvo? Vanga varipo pakauya muprofita? Mamuripo imi? Mamusipo? Mamainde? Ai, ndipo pane mazuva ai, ai, nandiripo inini. Aiwa, ka inini handisipo zveshuwa ka, inini handisipo. Mai, inzwai nyaya iyi mai. Toda kuti ti pamusoro, toda kuti tiwirirane. Nhau iri pano ndeyekudaiwo, imimi manje ka maifanira kudai makabata nehazvanzi dzenyu idzi, handiti? But munotaridza kuti imi munozvisasamura kubva kuhazvanzi dzenyu, ndozvatatoona pana. Hanzvadzi dzangu handidzisasamure. Kutoti pakafa mwana papakabva vatanga mhirizhonga, hapana kwangusina hanzvadzi yangu itasingawirirane nayo. Upi uyu? Eh. Maikonana pakudii? Kwakuti hanzi imimi amai venyu ndo vari kudya vana vangu. Haikona amai venyu, mai ndo venyu imi mega, iye haasi mai vake. Ndo zvaaitaura. Ah, iye haasi mai vake. Amheno, ndo mashona yanga iripo, takasingambotauzana kana. Ehe. Iye mukadzi kurevo amai wayavananga huroyi sei? Ndizvo here, makananga amai uroyi? Pamusoro idare, pamusoro imambo. Mai havanange uroyi. Chakaita kuti muprofita auye, n'anga dziuye, ndiyo ivava. Inini namai nemudzimai wangu ndisinyakufirwa. Avo ndovakanga ine force yekunzi ngapauye muprofita, ngapauye n'anga. Muprofita akauya akanongedza amai, n'anga yakauya akanongedza amai. Zvinhu zvikabatwa izvozvo, muprofita akatora zvinhu kubva kuna amai, n'anga ikavanongedza futi. Ine anatombowananga uroyi. Zvakanaka. Zvinhu zvanga zviri mumba maamai. Maamai. Asi mubvunzo uripo ndewokuti amai ndo vakabatwa nezvinhu zvese ava. Mubvunzo wangu uri kwamuri imi, hausati wapindurwa mubvunzo, hauna kujeka. Sei muri kuti imimi, sekutaura kwaita amai, muri kunanga kuti ava ndo varoya amai vari apa? Apa kutsanangurwa kuri kunzi amai ndo vakabatirwa zvinhu kwavo kuzovananga sei amai? Toda kuti pajeka kusvika pakuvabatira demo. Haana kumbonangwa uroya, haana kana kutombonangwa uroyi. Kuruka nyaya kuri kuitika, kutenderedza nyaya, uroyi haana kubatwa. Iye ndiye aifamba nemurume wake ari tu achiti tabata amai kuti amai ndo aroyi. Hanzvadzi yangu akataura kuti inini amai ndakuvatema nedemo, ndonofira kujeri nekundijira kwakuita vana vangu. Makazvinzwa izvozvo? Akatodudza feya, hakuna kuti ndakaudzwa nani. Feya ndakuvatema nedemo. Imi mazvinzwawo, makazotiwo kudii? Inini ndopandakapindura muromo kuti inini hapana chandinokwanisa kuita. Hapana chamunokwanisa kuita? Eh. Asi ndane kuti hatina kufamba tese, takatorana tichifamba tese tichinzatsori. Chinzwai zvakanaka. Imimi zvamakazondodzoka mukati uyu muroyi, iye akakusungai kudare, imi mamusingaziviwo kuenda kudare? Handina mbotaura nainini. Ah, ndati, ah, mirai, ndati imimi hapana chamakwanisa kuti muite, makangoti hakana zvichitourai, ndondofira pano. Aini zvemuroora handina kana kutombotaura naye, ndezvakewo zvaari kutaura. Handina kumbotaura nomuroora uyo, aitonetsana naamwene vake vachinangana uroyi naamwene vake. Inini Murume wenyu akabatawo demo uyu? Murume wangu uyu, zvakaitika apa, muroora ndiye anga ane mwana wake akarohwerewa pamba pangu chaipo, akabata dhoso, akakorewa, achirohwa, achirohwa. Muroora wangu uyu ndopaakabvisa mwana wake musikana, paakabvisa muromo kuti imi matete ndosangana makapusa, murume wenyu ari kuhura nemukadzi ane edzi kwakamuzezuru. Right, saka Mukadzi wacho aripo. Toda kuziva Zvozvamapurisa pano tikatoenda naye. Zvakanaka, tikubvunzei. Ehe. Pakarohwa munhu, saka mapurisa, pane bepa here rakabva kumapurisa kuti abve munhu akarohwa? Ava haana kuenda kuchikoro. Hapana kuenda kupolisi? Haana kuenda. Nemhaka yei? Haana kuenda, vakangoti paukama akarohwerewa pamba baba, pamba paakarohwera nemwana Baba, wavo. makaragere kuenda kupolisi? Ndangoda hazvina basa. Makati hazvina basa? Mufunga ndo zvakavapa demo kuti vazotora demo vatatu. Ah, ai. Vanhu vatatu ava vane nyaya yavo yavanayo. Mazvinzwa imi vanhu vatatu imi? Teererai, davirai kana tichitaura. Handitauya padare, mune nyaya yenyu yamunayo imimi. Kana muri kumba kwenyu imi muri vatatu, mune ramunaro ramunoshanda against uyu, nokuti ndikutozwa shoko rokuti uyu mukadzi uyu anenge anofurira murume wake naye zvamusingade imimi. Itaipaanendisatana. Ipapo handipo. Saka masvika sei pana? Asi pademo apa muripo here? Svika ipapo, chakaitika ivo ndakapya pangu ndichibva kwakazurira dhako rangu, ndingoti pambuya dhana kuona bai vangu bikira chenyu baba vangu. Ndoda kumbokubvunzai mukuwasha musati maenda mberi. Saka pane chokwadi here mumusoro menyu chokuti mai avo vanopota vachimbopenga? Ai, kupenga kwavo handizivi. Hamuzivi. Saka ini ndine chokwadi chokuti imi mwari vanhu vatatu imi mune mhosva yamakaita kuna mai avo. Deno manga muri vamwe vanhu imimika mamagara pasi mataura zvakanaka nemunhu wamakananga uyu, mutorwa kwamurika uyu, handi ndiye akauya musha menyu? Ai, ini Ah, mirai imi, nyararai, hamusi ndiri kune vaviri ava. Uyu ari mumusha menyu kwayo, right? Munodava here kuti kana nhasi akafa musha menyu uyu, munomuregera kuti pedza nyaya dzako nemukadzi wako, imi hamupo imi? Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro? Tinenge tiri tese pafamily. Mune muri mese ka. Saka ndoda kuti mudavire nyaya yenyu yamakaita kumuroora wenyu imi mateteni, imi mudavire nyaya yenyu yamakaita kune maiguru venyu ava, nokuti havapengi, vauya kudare kuzonunurwa nyaya iyi, ndizvo? Saka baba, semukwasha, akunzi mukwasha, sokugara kwakaita pakati saizvozvi, izosiyanai nyaya dzemudzimai wenyu nedzemunatezvara wenyu, imi musapindire mukati menyaya idzi. Makupindira kuna ambuya venyu avo kuvaita muroyi. Dai manga masiyana nazvo, avo vaviri avo vanhu veshanje yavo nomudzimai wavo, imimi bvai pakati nazvo. Regai timbobvunza pano. Ndanzwa muchiti Moses ndiye akashaya, asi ndanzwa pakunzi ari kuti amai ndimuri kupedza vana vangu. Pane mumwe here kana pane vamwe vaviri kana vatatu kana vashanu, kana kuti uchingotaura nenyaya yaMoses chete? Pane vamwe vakazoshaya here ipapo? Pamusoro imavo, pavana vakashayika musha medu isusu, so far tine vana vakashayika i4. I4 mumashure maMoses? Pa 2000 anosvika 2000. Ndati mashure maMoses. Mune vana 4? Four, eh. Vemunhu mumwe chete? Two ndokwamukoma, one muzukuru. Mukoma upi? Ah, vari apa. Two ndewepamukoma. Takangosiyana ndisitasari. One, mumwe ndi one. Mumwe wacho ndiwangu. Vabva vaita three. Yabva vaita three nemuzukuru one. Nemuzukuru one. Pavana vazoshayika mashure maMoses, makafamba here? Ya, ndikangoti kubva paMoses ipapa takati fambei, tobva tamboti mirei, takugadzisana wekubhadhariswa mhosva kwatakamboitawo. Mbonderei mhosva. Ndati makafamba here? Takafamba umwe. Maifamba muri vangani, munani? Kufamba kwataita, tafamba inini nemukoma wangu. Muri vaviri? Nemwana wangu. Nemwana wenyu. Tiri three. Kuwa mavasira? Ava mazuva acho ayo ndo paiita nyandangu idzodzo, ngunetsana netsana still, pamwe pasina kubatana. Vainetsana nani? Ndokutaura kuti mashoko aya taingonetsana kufa kukaita vana ivava. Ndati vainetsana nani? Aiza inini ndaisingakonani kana mukoma wangu achikonani. Inini kufa kwakaita mwana wangu. Mira. Ava ihanzvadzi dzenyu ava? Ndosisi. Handitika vainetsana nani pakati penyu muri vaviri imimi kuti vasafambe nemi? Vainetsana namaiguru. Vainetsana nemuroora wava? Kumadii kusiyawo imi mubata? Ko makadii kufamba navo mukangodaiwo? Iya, amuwasiyawo. Apa manje kunetsana kwaitika manje ndekukuti maiguru manje vaiuya vachipopotedzana hama nasisa. Saka sisi vakaramba? Havana kuramba zvavo. Alright, But fine. vaitya manje. Alright. Sokuti maiguru vane hasha manje, vane hasha ka, vanorohwa, saka wairohwa manje, vaitya manje. Alright, zvakanaka. Wairohwa. Alright. Vaitya manje. Makafamba semusha muri vaviri, mukoma nechi nekunin'ina, mumashure merufu rwaMhosi, handitika? Maibata kuti kudii? Tibva takaenda kun'anga, takanzi isusu kuna mupfudza menyama munomira zvakanaka. Oh. Ehe, saka kusamira zvakaita zvakanaka, imimi vanakomana munofanira kutofamba zvakasimba kugadzise dambudziko rechii mumusha menyu, mudzinza kwenyu. Ndomashoko akataurwa. Ndiwo akataurwa. Makaenda kun'anga ngani? Takaenda imwe yacho, takaenda inonzi yekuSamaseto. One. Ndobva yazouya ichiti ndida kukubatsira izvo, ndikubatire zvinhu zviri mumusha menyu. Good. Yakauya kupi? Yakauya kumba uko. Kumba. Ehe, makaiendesa kupi? Taenda, tayauya n'anga iye shuwa, takasimuka inini namukoma wangu, tikaenda kumba kwamuchemberi. Aha, good. Makasimuka nen'anga, makaenda kupi? Kwaamai. Kumba kwaamai, handitika? Ehe, ndobva zvasvika kufamba sei? Tasvika kuyo kuyo kumanje, tasvika paipaya kuti vachitanga kushanda basa ran'anga iye, muprofita uyo ndopaakazo. Aiwa, muprofita, tikutaura n'anga. N'anga iye, sorry. Sorry, ndairai mambo. Saka chakazoitika ndekuti n'anga iye mani, zvanzi kana musina kunyatsowirirana zvakanaka, pana panga pakutoita kakupopotedzana maiko, kuti ava vakazosvika kuuya padhuze, sokuti muprofita uyo angasiri kun'anga, yange isiri yekutanga, pakambouya maprofita ava vakambonetsana futi namaiguru. Tikudzoka kumaprofita, tikataure zven'anga. Alright. Saka n'anga iye yauya kudaro, akati ndada kushanda panapa, garai pasi mutaurirane kwaukama wenyu. Ndopakaita kukakavadzana manje, ndopakatangira imwe hondo kuti ipapo n'anga iye haina kuzoshanda futi. Ndobva yaita sei, ndobva yadzoka, zvanzi hamuna. Fine, okay, n'anga yakashanda here? Chakaitika ndechekuti n'anga, pamusoro, chakaitika ndechekuti n'anga, ndakafonera mupurisa wamambo Modern. Modern, dambudziko riripo, mwana wangu akafa. Ndati n'anga yakashanda here? N'anga haina kushanda. Aha. Alright, n'anga haina kushanda. So n'anga yakashanda yakazovhiyiwa kani kamamutara pandeipi? Muprofita. Muprofita ndakavhiya, akavhiya kani kakadehwe kake? Alright, fine. Saka n'anga haina kuchaita zoguru. N'anga paida kuti ishande, mai vakatanga kupopota. Ndobva n'anga anzi panogona kumuka hondo. Sisi ava vakatsinhira mai vavo vachivadhifenda kuti tisashande n'anga. Umwe sisi vangu futi akanga aripo 30 meters hadzisviki, tongoti 15 meters. Imba yamai neyasisi uyai apa n'anga tagara as a family. Tinonotsvaga munhu aita sei anotibetsera anofura nyanya mupumusha. Enda munotsvaga, tikanotsvaga n'anga. N'anga yauya vakaramba kuuya paground. Svika n'anga vakaramba kuuya paground handisisi. Amai vacho vamwe sisi uyu. Alright, fine. Ko sei musina kuenda kumba kwaamai avo kwavadzimai venyama? Makananga nen'anga kumba kwaamai. Zvakaitika ndechekuti ndakasimuka n'anga yakanga iri pahaishota. Ndakasiya ndaudza munin'ina wangu, munin'ina takaita donation nemunin'ina wangu tinotora chi n'anga iyi. Zvikachinzi alright. Amai tanga tawirirana kutsvaga n'anga chinzi alright nana sisi vese. Ndasimuka kunotora n'anga uko. Ndakasimuka mapast 3. Ndakudzoka maungana here? Taungana ndichiita communication nemunin'ina wangu nemfana nemwana wake. Ndasvika pamba pedu patada kuti tiitire chivanhu ichocho kusiri kumba kwaamai. Ndokusvika hapana kana munhu aripo zvake. Ndikatizvo kwengana hapana kana munhu aripo toita sei? N'anga achinzi ai ndaungodzoka kupi kumba. Ndepapi pana vabereki wenyu ndikuona papi pachiitiko ichi. Ndikati ndeapo parwizi pataita sei patadarika napo. Achinzi ngatingoendai kupi? Ngatidzokei. Ndikati aiwa ndeapa. Zvachinzi alright. Amuchembere munhu watada kuti atibetsere ndeuyu watauya naye. Uyu munhu haana kunanga kana mumunhu. Imimi ndimamai vamubereki masara. Baba hapana. Ngatibetserwe chidambudziko remupi muno musha. Amuchembere vakatanga kushauda, sisi vakaramba kusvika ipapo, vamwe sisi vakaramba kusvika. Okay, fine. Andres, makarambire kusvika pari kuitwa basa remusha ndima muchitaura kuti imimi tinofanira kuita zvinhu zvemusha pamwe chete. Ava nana baba venyaka vari tuva. Vaunza mubatsiri makaramba sei kuenda ipapo? Haana kuyazomudza. Musi wacho haana kutitaurira, havana kutitaurira. Kana dai anga ari mukomana wacho Stanley wacho dai anga aripo akangoti haana kuuya, haana kutitaurira. Kuti kwauya muenzi. Kwauya tsika mutanda. Alright. Ini ndakazodarika ndichiona vanhu akazara ndikati nini apa handisvike ndazvikuti haana kutitaurira. Ndakadarika nerodi ndichiona vanhu akamira achipopotedzana. Oh. Imimi pamwoyo penyu muri kuti chii nezvamai venyu? Pamwoyo pangu. Ini pamwoyo pangu ndikuti inini amai vangu handivarambire kana vanga vachibata-bata zvakaipa. Ini handifanire kuti tipere mudzinza. Kupere kukuita vana vake uyu. Kana inini vanguwo vanopera. Handifanire kuti tigare nemunhu anoita izvozvo mumusha. Ngatibatane tigadzirise zvinhu zviri nyoka yapinda mumba yekuita uori. Zvakanaka, muri kuti pamwoyo penyu parurwadzi kana amai vangu vari kuita sei? Kana amai vachiita izvozvo ini handifarire izvozvo. Alright, fine. Zvakanaka. Now, imimi uye anga achiti takatemwa nyora ndo unyora. Uyu. Unadzo here nyora? Inini apindura ndati unadzo here nyora? Dzakatemwa nani? Chakaitika ndichimudiki ndichingokura kubva kuna baba. Kuna baba. Ndandiri muti unonzi Muzarabani. Baba vatsvaga stand in 1985. Ndopakaenda kumusha Muzarabani. Dandi. Ndakatanga kurwara ini ndiri kudandi. Baba ndokunditi manje mwanangu ane kutakure kuno hapana chakubatsire kuno. Andi kulendere kuna mukomo wangu. First born yemumba medu. Ndokutakura kwandakaita kuti ndiyo. Ayo. Okay, right. First born yemumba medu. Ndichirwara kudaro semunhu arwarawo ndini chekuita hapana. Ndaingori control Alright, fine. Muchibva machiko ndokunoenda kunorapwa. Ndobva ndanorapwa, ndo ndachekwa nyora ndikapiswa kanonzi ndikapiswa gumbu rezura musana musana ndakachema ndonyora dzandinadzo ndo dzamuinadzo kushoko iri rakazobuda sei rekuti zvakukonektana manje? Inini mambo handichaziva pakutaura uyu pakutaura kunoita pakutsamwidzana handichaziva kuti inini pamwe ndakazvitaura ndichiti kudii handichazivawo sematauro ari kuita. Sematauro ari kuita nyora ndinadzo waniri apa vanomusana mati pabuda shoko rekuti imi nenyora dzenyu makataura makati nyora dziye dzakukonektana nezvikwambo chikwambo chei chemusha. Handisi kuziva kuti iwo wakazvikuonayo. Sekuti inini kurwara kwandakaita inini ndokutema kwandakaitwa nyora inini. Havana kutsanangura kuti ndedzei, ndedzekurapa. Nyora dzandakabviswa ndodzi pandakabviswa zvandikutaura. Mukoma munoziva here nyora? Ah, ndidzizivi. Hamuzivi. Asi kurwara munoziva kuti akamboka achirwara? Akamborwara. Akarwara. All right. Imimi kuuya kwemuprofita munokuziva? Kuuya kwemuprofita kumba. Ehe. Kwamukoma. Ndakuti mumusha menyu kwamukoma. Akasvika. Akasvika. Akaita sei? Muprofita kusvika kwaakaita. Akangoti right, kuya kwandaita panapa ndaane kuda kugadzirisa dambudziko randaona zviri mumusha menyu muno. Adaro pai zvishuwawo ndopaakazoti a mukoma ndikukumbira mimi musumuke. Hanzi hande mumba umu. Ndikati, ah, Mumba mani? Mumba mamukoma. Ndabva taenda mumba muno. Asi kanzi vachinjani hembe. Ndabva tachinjana hembe dzedu. Nani muprofita? Namuprofita uyu. Ndabva tachinjana hembe. Kuti pfeka iyi ndipfeke. Iye akabva atora short pant yangu iye bva ada kundipa yake. Ndikati aiwa ni short pant yangu handiti sei handipfeki. Ndobva atora yangu ini ndobva apfeka short pant yangu ini. Anomuona. Zvikanzi handei panze. Ndikati ah iwe uda kundibvisa panze ndisina kupfeka inini. Hanzi aiwa handei panze. Ndikati hazviite. Wanga uri usiku? Ah, masikati. Ndobva ndatora chi, ndobva ndatora trouser ndobva ndapfeka. Ndobva ndabuda panze papa. Hembe mamunadzo? Hembe ndandinadzo. Titakatanga kupfeka matrauser. Zvikanzi ndada kukubvisa. Ko iye akabuda akapfeka pendi? Iye manje akazopfeka kuti trouser. Pendi yangu ndiyo akatora short pendi yangu. Okay. Aiti zvinorapei? Semaprofita ko ndairambei? Hapana chandikwanisa kuramba ka. All right. Muprofita vatora pendi vakapfeka netrauser vakabuda panze. Hapana chandikwanisa kuramba. Semunhu aida kukubatsirai. All right. Nedambudziko raitika mumusha manje. Hakuna inini chandaida chibarangu ndekuti tione kuti zviri kufamba sei. All right. Andikuona. Saka ndopaakati garai apa. Chekutanga akatanga kubvisa maiguru, amene kuti akabvisa apa pagumwa. Abvisa paya maiguru. Saka ndaiti imimi mukoma yatipindei futi mumba. Mune zvamuri nazvo. Ndopandakabvisawo inini nenge jira dema rakarira padumba. Pamwe chete pandakachekwa chekuti nyora paya paya. Ndobvisa nenge dumwa so. Ndobva rakandobvisa. Ndikuona chinhu ndo zvinhu zvacho zvikushaya zvikukomunikita chi dambudziko iri. Ari muprofita uyu. Oh, izvi zvabviswa izvi chegumbo nepapa pa. Zvikukomunikita nei? Izvi zvikukomunikita nekufa kuvanhu. Ko kwa chii chamungazorega makachiita sei? Makachiona kupi? Chamungazodai nekauswa kuchidai? Ah, ichocho inini asati kundinyepera, asi chandikuziva ndechekuti chinhu ichocho chakanzi patakasvika kumba kwamai. Musakurumidze kuti musanondinyepera. Makaenda here kumba kwaamai? Kwamai ndokwandikuti ndokwatakaenda. Tasvika kwaamai kwekwe ndopaakati ngatipinde mumba gogo, ndobva apinda nagogo mumba ndobva abata kapepa kaplastiki kavaisa mishonga yavo yavairapa vanhu ikoko. Amai venyu vanorapa? Vanorapa. All right, fine. Vanzi bvisai kamushonga ikako. Vabvisa pepa bhegi riri, mamune mishonga yavo yanga nachinzi ndekubatsira vanhu kana vabatwa nechirwere che Muri kumhanya. Ava tsanangura. Chai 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 zvakaitika. Musasvetuke nekuti mamuinawo kai. Ehe, muri kumhanya. Mamuinawo imi. Vasvika pamba muprofita munaye. Ava munawo, mukoma wangu varipo. Ehe, mese muri kunyatsokuona kudai. Vakaita sei? Amai vakaita sei? Ndozvatikuda. Tovaprofita kuti akaita sei? Amai vakati chii? Vakareacta sei? Amai. Right. Amai vakanzi yatipinde mumba menyu. Ndobva vapinda mumba nevazukuru. Vanzi mwaya mvura. Ndobva mwaya mvura. Ndobva vabvisa kaplastiki kari mumba imomo. Kaplastiki zvanzi handina kupanza. Fine. Maiziva here kuti amai kaplastic? Maimbokaona? Ka 10 kg. Maigara muchikaona zvei? Tasikatomboona but musikaona. Makakaona. Iwe wakakaona. Ah, uchiendera mberi. Saka ndopakati achibvisa ichi. Iwe vakati chava? Amai havana chavaita. Vakangonyarara. Vakaramba vakanyarara. Zvekuti zvinhu zvakanzi bvisai zvinhu zvenyu. Vakadaro muprofita. Saka akaita chi wakabvisa kapepa ikako. Saka kutaura kwavanga vachiita vanhu mumba yavo vakabviswa zvinhu zvakawanda kusvikira vaona. chinhu chavakaona kuti makazobvunzana kaini kuti ko ichi chii? Ayo ini Kuti makazobvisa reza ndimi. Chinhu Reza yemutauro. Chapabviswa zvinhu zvemukapepa muyomwe, pakanzi mune kakugutsikana here nezvinhu zvabviswa panapa izvi? Muprofita abvunza ini. Aha, Mune fine. kakugutsikana here nezvinhu zvabviswa panapa? Ndikati, "Ah, inini ndine kakugutsikana kadiki nekuti ndine reza, ndinayo mubhumu, ndokuti ndagara ndakutenga chi reza." Ndichiti inini ini zvichaitika zvese ndauda kutoverifya ndichicheka, kana chimwe ndichicheka ndikuona kuti chinhu chinenge chakaita sei. Ndomatengera ndakaita reza yangu, ndobva ndaisa mupi mumu zvepfungwa dzangu inini, chida kuona kuti zvinenge zvakamira sei. Munhu pandakatora reza iyi ndikati, "Ah, kana panenge pachida kutsvaga zvimwe zvinhu, unongodzi reza ndeipi ndei ndopisa." Munayo zvenyu chinyararire mugume. Muhomwe. Fine. Ndozvandakaita. Muprofita ndivati Profita zvikanzi ndo chinhu chiri panapa. Aiwa, tisati tasva pachinhu, zvakabvununurwa mupepa, zvakanzi muri kugutsikana here? Akabvisa ndamaika, haasi muprofita. Ehe. Profita akakwanisa kuti amai ngachipisa. Ehe, ehe. Vabvisa zvinhu zviyezvi, plastic imomo ndomaka makazobuda chi makazobviswa chinhu icho chainzi Chachakaita sei? Chachakaita sei? Inini chinhu changa chakaputudzwa nejira, saka chakamonyamonwa nejira, so chakasonewa, so chakaita kunge chidumbu. Chakaita kunge chidumbu. Ehe. Okay. Ndo zvachanga chakaita, chakavharika uko, chakasonewa sonewa chese. Okay. Ehe. Amai- Changa chiri mupureti manje. Alright. Dare, muri kubvumirana nezvataurwa naamai apa? Tapa nyaya yechinhu ichi zviri kuenderana? Ah, good. Aha, Saka chinhu chiye changa chiri mupureti, ndoma changa chiri chinhu chiye, ndobva chanzi ndo chinhu chiri kushanda papi panapa ichi. Ndomatauriro yakaita muprofita. Tikati, "Ah, oh," tikati, saka ngatichitarisai tichione chinhu chacho chakamira sei. Ndopa pakatsvagwa banga, ndikashaika banga riye. Ndikati, "Ah, reza chii ndinayo." Ehe, ndobva ndabvisa reza yangu iyi, ndobva yaita sei, ndobva tada kuti tichicheka paipa, zvikanzi, "Ai, ngachipiswe, ngachipiswe." Hapana pachakacheka, ndobva chamutondo pachakandwa mwana. Chakapiswa here chinhu? Chakachekwa pakati nereza yemunin'ina, chikaonekwa zviminzi nechinyama. Mireko. Hazvina kupisa. Iwewe uri kudzveka, iwewe wakumhanyira kuri kuti kupisa uko, asi reza wanga wainayo. Yakashanda basa. Ende reza yako wanga watotendera kuti toda kuzokuta tinyatsoishandisa ndichiona kuti chii, so wakunzvenga senyaya yekuti wakumhanya kunopisa uko. Apa mambo, ipapo kundiregerero. Nyaya yamambo kaika yanditemeswa musoro. Taura chokwadi chete. Toda kutaura zvinhu zviri pachena, toda kuti musoro wako urege kutema, handiti ka? Ndati Ndangotambira zvese. Mira, mira, mira. Ndati iwe wakanyatsotenga reza. Reza wakaitenga? Ende wakaita njere dzakanaka. Waida kunyatsoona chii chiri kuitika, handiti ka? Watenga reza yako, chinyarara kunani patsvagwa bangwa rashaika, iwe reza yako, ah, reza ndinayo, handiti ka? Ndozvatoti reza iyoyo zvachaiswa chinhu ichi apa, iwe wakazoita sei nereza? Nereza yako. Mambo, ndozvandikuda kuti reza iyoyi kai, inini ka ngene nhau iyoyi mambo, ehe, ndikubvuma kungoti iwo munhu ndaunza mudaro, but zviri kuitika zvacho kamambo, ini handichakwanisa kana kutaura because matambudziko andakaitwa nenyaya idzodzi, ndaneta mambo, please, ndikukumbira. Aiwa kababa. Ndaneta mambo. Baba, hamusi kufoseredzwa kana Because pandabvira nayo nyaya, please, varumira mambo, please, mundirege, ini ndaneta nayo nyaya, ndatambura. Ndati iwewe une reza yako, chinhu chaiswa muplate chapo, wakazoita sei nereza yako? Ini reza handichaziva nekuti boss inini vanhu kava unoti vabereki musadaro. Mirai, mirai. Mhosva mhosva ngaingondibata, ini ndaneta nayo nyaya. Mirai munzwe. Mhosva to ngaingondibata. Mirai, mirai. Right, amai, manga muripo here? Reza yakashanda basa rei? Mirai. Akacheka ndiani? Mukoma akacheka kudai mvura kudai ndiani? Ndiye. Oh. Ye reza yandinoona pairi. Ava vari kudhoja dhoja. Handichaziva nguva yapfuura yanhingirika yareba. Ini ndati reza handichaziva handichaziva. Asi muri kunyatsobuda pachena kuti reza uyu akacheka. Uyu ari kuramba kuti haana kucheka. Anobva amhanyira kuti chakapiswa. Imi muri kutaura kuti chakachekwa. Chakachekwa nani? Ndati chakachekwa nani? Pindurai. Ndati ambuya. Naiye Sunday. Ehe. Sunday ndiye akatasa ndiye akavhiya. Ndobva aona chii? Zvakaona mumwe mune zvimushonga shonga. Ehe, wakaona chii pawakavhiya iwe? Ya, ndizvo zvimushonga. Vamune chii? Zvimushonga zvakadai dai zvakadai. Ichokwadi here kuti wakasenzesa kahuswa uchidairawo? Good, fine. Handimuona nyaya iripo panapa ndeyekuti amai ava zvavataura zvikurira ndezvekuti kuti zvechokwadi makaburitswa chinhu chinenge chikwambo chinenge chichi chakavhiyiwa. Baba mudiki vakadai nekauswa vachiona vakaona zvinhu zvinenge minzi. Handiti? Ehe. Now, zvino havanga vachigabha gabha. Ndofunga ipapo ndopari kutyisa. Pavari kutya kunyatso kudoma kuti hongu. Nokuti vari kuti muprofita anotaura kuti honai chinhu ichi ndo chakanganisa chii musha wenyu. Anoona nyaya bana? Maona? Bvunzai. Tiri ipapo toda kuti tibvunze kuti alright senhau iri kutaurika pakave nechikamu here kuchekwa kwakaitwa chinhu ichi chichiurayiwa ichi pakugara kwamaiita imisi? Pane zvakachinja. Pane zvakasanduka here? Chabatwa chinhu ichocho. Mai akabva adzoka futi kuMozambique. Amai? Mai. Wakagara wakagara. Ndobva azodzoka. Zvikachinzi ndauya ndakasimba pari zvino so. Akasvikira kumba kwemukomana iye vakagara futi. Vagara vagara. Ndopakazosvika mwana munin'ina wangu iye. Pasina munhu wadenhana naye musha. Angobva kubasa. Ndokutora mapiritsi emakonzo. Ndobva angonwa ndobva afa. Pagarwa pagarwa gore rinori. 23 18 April. Mwana wangu komana. Mapast 6 akazongorohwa nenyanga. Nemusi weFriday serious so ndobva ashaya futi. Ndikasumuka musi we23 April ndopaakashaya. Amai havana kutombosvika parufu ipapo kuseni. Kumapast 3 ndikati asi amai varipo. Ndokusumuka ndokuenda pamba pavo. Ndokusvika pana sisi vangu ava nomumwe sisi vangu akandisiya namai. Amai ndonyata seashaya. Ndobva aramba akanyarara akabvunzwa nasisi zvikachinzi mazvinzwa here? Achinzi ashayikira kupi? Ndikati pamaini pachatama pamakandiwa. Vachinzi ho, alright. Kubva ipapo vese vari vatatu vanosvika parufu. Ino nyaya yakazoita kuti mudzimai wangu abatikana zvikunzi 70 meters kubva pamusha wangu kusvika pamusha pasisi wangu apo tadzosvika parufu iroro. Kusvika pfungwa idzo dzekutanga dzekufa kwemwana wekutanga agara achingobatikana zvechinzi asaka zvichingo zvirimo mupi mumusha. Takazondonoradzika mwana iyeyu watoti ane zvake pari zvino. Akanga watodzoka futi kuMozambique. Watowatizisa kuenda kuMozambique kwakare futiko. Saka Alright, zvakanaka. Ichokwadi nyika mai vakaenda kuMozambique mushure merufu rwaanhingi memuprofita uyu. Ya, mai vakaenda kuMozambique. Very good. Ichokwadi. Vakaenda nani? Vakaenda vega. Vakaenda vega. Ndokupi chacho kuMozambique? Musha wavo, Mozambique iko Vachiri vanhu vachikusimba. Kuchidodo. Vanopinda nekuchidodo. Wopinda mhiri. Alright, okay, fine. Kwedu munodii kuionawo vanzwe nhau idzi? Amai. Mai baba havapo vakatoenda. Alright, it's okay, fine. Now, vadzokera kuMozambique. Ichokwadi iri kuti vabva kuMozambique pane mashoko avakataura. Isusu kuvana. Ne, akangonzwika nzwika kuti mashoko avari kutaura amai. Eh, mashoko acho mukoma ndo akazondiudza kuti wakazvinzwa iro zvekutaurwa namuchemberi kuti hanzi hanzi ndauya ndauya kuno kuinini akati akati nasimba hanzi nasimba ramene vanhu vaizotondiudza. Eh, kaka ndizvo zvavakakuudza wakazvinzwa. Ndibva manyarira zvenyu. Zvamangonyarira zvenyu. Ndibva pazoshaya wenyu. Saka kureva kuti zvainyatsozadzisa kazvishuwa kuti chakanga chabviswa chii chakanga chichishanda asi vakaona kuti simba rapera rega ndinotsvaga zvimwe. Ndozvazviri kureva ka? Ya, ndozvazvikureva. Alright, fine. Imimiwo zvenyu muchiona muchiona zvinhu zviri kuitika mumusha menyu. Mune pfungwa dzenyu nokuona kwenyu muri kufunga kuti ndiani? Nepfungwa dzedu manje. Mese zvenyu. Muri kufunga kuti takagara kudai soka. Ndopaitoti kuti tese pasi kuti titsvagurudze tese tanga tangorangana kuti tikawana mari papa tifambewo tese futi tiongorore nhau iyi tese pamwe chete ndomawirirana tanga taita tisati tasvika Mazwa mubvunzo wabvunzwa namambo here? Zvanzi imimiwo kufunga kwenyu musina kufamba muri kufunga kuti ndiani? Nezvamaona pashure zvokubata kwechinhu kufamba kwaamai pfungwa dzenyu. Pfungwa dzenyu. Zviri pachena izvi ndiwo amai. Ndiwo amai. Fine. Alright. Zvakanaka. Ko ava vari kupinda papa muroora iwe pamaiguru Asi ndiyakukwirira idare. Vari kupinda papa. Panhau idzi. Imi muchiziva sema. Dzekuva mufemili medu. Ah, muroora inini handisi kunyanya kumisa panhau idzi nekuti handina kukama naye. Inini wandinayo kukama naye mukoma wangu. Ndowandada kuti inini tigare pasi tigadzise nhau yekunetsa kuti kubva kwevana. Uye vana vako vari kufa, vangu vari kufa. Alright, fine. Fine. Imimi muroora ari kupinda papi kuti muzota ihuku yadya vana vayo. Ayo. Aisa zvinombozvitaura izvozvo. Oh. Kutoziva kuti amai vedu vakukonzeresa izvo hatibate muroora hatinadzinza nayo. Imimi ndimurudzi wemudzimai murudzi wemhuri. Ava muri kubapidza papa. Ava vari vatatu ava ndivari kupinza muroora. Nditongochemawo nemudzimai wangu nefirwa nemhuri yangu nemudina wangu. Asi ivo matoro akuzoita mashoko ndiva kumaziva. Imboindoita kudare tichipedzisa nyaya iyi. Zvakanaka. Vedare mainzwa kanyaya iyi. Pane ane chokutaurawo here panhau iyi? Eh baba. Pamusoro changamire. Ini panyaya iyi ndichinyatsokuona kana ndichitarisawo mamiriro akaita nyaya nemaitira ari kuitika zvinhu. Ndiri kuona vanhu vaviri vanoti mumangari nemurume wavo. Ndiri kuona vakamira pachokwadi chavari kutsanangura izvi nechokwadi. Ndozotarisa ava munin'ina wavo nehanzvadzi. Uyo mukuwasha handitotauri nezvake nokuti akatoganhira ari kupindiridza nyaya dzisiri dzomumusha make. Saka handisi kutaura nezvake. Vandiri kutaura nezvavo ndavasande vadiki natete. Pese patati tichitsvaga nyaya, makurukota amambo vachiongorore nyaya. Ava vava vaine kamwe kanenge kakuvanda kavasingadi kubudisa pachena. Pachiitwa mambo vakatanga cross examination vachibvunza vakatarisana nomunhu. Vava vaine kamwe kanenge kakuvanza asi zvazobudiswa nedare nokuongorora. Saka inini kana ndakatarisa ndichiona zvavanenge vachiita, vanhu ava vanoshanda vari vaviri vakavandirira mukoma wavo. Sisi ava nemunin'ina vane tsoro yavo imwe yavanoita vakavandirira mukoma. Ende chimwe chinhu chiri kutaura ndechekuti pazvinhu zvese zvataurwa nemafambire ese aite nyaya, kutorwa wakaite n'anga, kutorwa wakaitwa muprofita, hakuna wakaenda mumba mamukoma uyu kundotsvaga chinhu. Munova ndo muna mai ava vari kutaurwa. Tiri pano nokuda kwokubvunzwa kwaitwe nyaya, mambo vachibvunza, makurukota achibvunza, ava vari vakazoona kuti tine nyaya yatakaita, saka vakuramba kuti isu hatina kubvuma munhu. Asi assessment yangu yandaita, ava vanga vakatsigirana vari vaviri, vavakatsigirana namai vavo. Ndomaonero andaita navo. Iniyo changamire, pane maonero andaita, ndinoda kukumbirawo kuti mumbotitaurei nemhuri iyi. Iyi mhuri maonero andaita ndeyekuti ava vanhu vatatu vanoti sisi nemunin'ina wababa ava vane muono wekuti baba ava vakapusa stereki, vari uyu une hasha yekudhifenda vana vake, but ari kudhifenda panyama manje. Saka zvaari kudhifenda panyama manje anochizomhanya mumusha umu, saka wodzoka vondomunongedzera nekuti amhanya. Amai, kana chiri chokwadi chandiri kutaura, munotonga nyaya yenyu panyama, handiti? Toda kuti mambo vakubatsirei. Musandipindura henyu. Toda kuti mambo vakubatsirei munomu, kuti chakazoita kuti ava vakunongedzerei ava, imi amai, imi vakavaona kuti munouya imi hamusvikirwi, munosvika mega, handizvo? Mirai, ndiri kutaurawo kandini. Ndati hamusvikirwi, munosvika mega, saka vakazofunga kuviga mai vavo vobva vachikunongedzerai, ndizvo? Vakapara mhosva vanhu ava nokuti vakava kutya kurohwa nevamai ava, ndobva vavanongedzera, asi vakapare mhosva. Nditenderei nditaure kudero, ndo zvandaonawo changamire. Vakanongedzera muroora mutorwa musha mavo. Apa vauya havana kudedza kana vabereki, vakauya ega. Pane mumwe zvakare ane mazwi ake ekutaura panhau iyi. Zvakanaka, takuchipedzisa nyaya yedu. Kuona kwataita ndekwekuti ava vaviri ava, Lovemore uyu nehanzvadzi yake uyu, vanga vane kafunge kekuda kuvharidza amai ndokupidigura nyaya kuisa kumuroora kuti ndiye ari kuita sei, ari kupedza chi vana vake. Muroora zvikamurwadza. Now kuona kwataita, kana neni ndichiona, ndiri kuona kuti muroora ari kutaura chokwadi chezvinhu zvakaitika, uye hanzvadzi uyu haasi kupokana nehanzvadzi yake iyi kuti a mujenya anonge kukurira panani pana amai. Asi kupokana naizvozvo vazvitaura kuti a tiri kuona sekuti amai apa ndo pasina kumira zvakadii zvakanaka. Saka iyemi nhasi vanhu vekwaSande mune mhosva yamuinayo yokunongedzera muroora wenyu kuti ndiwo wazvidyira chii mazai ako. Hamuna kwamukaenda kuti munyatsonzwa kuti ndizvo here, makangonongedzera kuti ndiwe ndiwe ndiwe. Saka nhasi ane godo rekuti iye ndakaparadzirwa, mwana wangu akafa, makuti ndini zvakare. Izvo zvinotaura n'anga nemaprofita achitaura kuti ndamai venyu. Saka imi mune mhosva imi. Mazvizwa? Mazvizwa iwe Lavo? Eh, nemi ambuya imimi. Eh, mune mhosva yekunongedzera muroora kuti ndiye akaita sei? Ndiye ari kuparadza mhuri yake. Asi zvabuda mudare munomu apa zviri kutendera pana amai ava. Kana musina kugutsikana, handiti? Kana musina kugutsikana newe munoenda pamwe parutivi zvakare, handiti? Munoenda kunotsvaga kuti zveshuwa-shuwa ndizvo here zvatiri kunzwa kuti amai vedu vakadai. Asi kana magutsikana, munyaya yacho di yopera. Asi uyu anoripwawo mutorwa, ndokuti nyaya yacho ipere. Imi ndaona kuti munoziva chishona imi. Uyu anoripwawo nekuti maita mhosva yekumunongedzera zvisirizvo. Muripo wacho imombe. Munobvisa mombe yamunoendesa kuuyu kumuripa kumuroora uyu. Mazvinzwa here? Ehe, munobvisa mombe yamunoripa kumuroora wenyu. Iye muroora unotora mombe iyoyo obva aisa kuvabereki vake kuti ndo zvandikaitwa mumusha mandikabereka umu. Vabereki vayoita zvavanodi zvavanoita. Kana pasina izvozvo muri kusikira moto muziso mhuri yenyu iwewe. Nekuti pakarega kugadziriswa apo mwoyo wake ukaramba wakabira hapana rugare. Mazvizwa? Hapana rugare iwewe. Gadzirisai apo munhu. Tapedza. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga madzidzawo zviviri kana zvitatu. Tongai tinzwe. Mambo vakwanisa kutonga here? Vadare vavo vakwanisa kutonga here? Murimi maitonga sei? Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganeika mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.